Matanga kazo mari ndaunya nyika yese ka1 mari mazura ndakakudzimira magetsi ndichidzidzimira official Chana Africa in the studio. Nasi uno mufaro wangu wa Zimbabwe kukuzivisa inyaya iyi kuti chechi inozikana nemukurumbira the Salvation Army iyo iri muguta reHarare yatinodaidza tichiti Highfield Temple kendi number 3300 Old Highfield uko musi wa 14 nenguva dza 3 p.m. kutange kune concert inodakadza ichimwisa mvura pamwe chete nekufarwa zvokufarwa zviya kutange kune vaimbi vakasiyana siyana vegospel ivo vanosanganisira the Unveiled chete neJoyful Praise uko kwachange vakabatana pamwe chete netimu inonzi All Boundless Harmony iyo inoimba nziyo dzehondo yeruponiso aiwa zuva iri kukutarisirwa kuti kuchafarwa zvokufarwa zviya uye Highfield Temple ichipemberera kuvhura kwavada kuita kereke yavo musi wa 5 July apo pavari kudana hama neshamwari kuti uyai tipemberere zuva iri tiri pamwe chete sekuvhura kereke iyo imba yaMwari. Vanoda kuziva zvakawanda munobata panhamba dzinoti +263 7788 69 660 kana panhamba dzinoti +263 77 14 86 52 2 oro namba dzinoti +263 77 38 28 055 andisingakanganika vabereki AJ the trombone mukomana bhosha chenge ariko ndati Highfield Temple iri kupromisa mabviravira muzuva iri ra14 June tichiti kana uchiziva kuti une birthday on the 14 June ndati wabatikira kamuchiitiko ichi akuridzire zvako pachena wabhadhara just mari yauchange wabhadhara kutenga tiketi rako aiwa kuchafarwa Highfield Temple iri kuti muzuva iri akudana anonzwa kana ariwo matiketi zvawo akachipa kunge ari kutopiwa zvawo vanhu mahara ozoda zvipi zvimwe zvinhu zvakanaka matiketi edu ari kutangira pajust $10 kana wazoda kukugara mufront seat unowana tiketi rako nejust $20 kwakuzoti iyo zvawo VIP rega ndimboseka zvangu yakatochipa zvokutodaro zvausati wakambonzwa VIP iri kutangira pajust $30 only ndekuti muupenyu kamunowa vanhu vakatofa mabhuku achiremerera chavo iwe ndinoti ndiwo mukana wako wekupuwa chako chiremerera uchingonongedzwa kunzi avo vakagara apo ndivavo just $130 chete. Haiwa muri yeZimbabwe ndinoda kutenda nekuteerera njepfenyuro ino yeZimbabwe ndichiti ndatisangane musi wa 14 June zvekare nguva dzedu dzosvika pana 4 o'clock apo patava kutadzira nyuzi dzinobva kuna Kudzai Muza. Andisimuke,